ameno imi vamwe ini ndiri kurwadziwa ndaushandisa vari rakanaka pane vanhu vakuru ndandaura kuti kubhowekana nekuda kwezvikuitika musocial media. Imiwe muchato wafumuka imi taungodzidziswa nevanhu vese vese kugarisana netiwana tutokotoko tochititsiura ameno kana vichinga zvotiwi neasina murume anodzidzisa vanhu kugara zvakanaka navarume vavo. Umu munhingi umu mumhepo umu tanzwa munhu anongofunga ungokanda so kuti ndiani anosuka maplates yatove nyaya muswere maplates ndeani kubva kuseni kusvika richivira ndandikutaurirewo namwari. Umwe anongokanda kuti saka bread winner ndiani yatove nyaya. Ndoda ndikuudzei sendena kure kana muchiri kumaplates muchiri kure. Halo, kuti tingaunganira kubvunzana anosuka maplates pano muchazoonawo kana makura mumarriage kuti zvamuri kunetsana nazvo hazvina nebasa rese. Why? Ndiani anochengeta mari muchivadiki? Mari inochengetwa nemunhu ari kuigona kuichengeta. Halo, mukapa munhu ane dementia tinosiyana kamanguva. Umwe orwara mamuchengetesa haichazikamwi payakaiswa. Muripo here vanhu vaMwari? Takasiyana kamumarriage umu ngoti inochengetwa kuchengeta bedzi. Hamuoni kuwanda kwakaita mabhengi akawanda anochengeta mari dzavanhu asi haambogarisani nesu kungochengeta. Muridzi wayo anoenda achineitora voishandisa aichengeta asi yemushandisi. Saka mukono muchishupa nezvemari nekuti haiwa fambai muchiri kure asi zvakanaka because muchazokura moona kuti mari inotoda mayava wozi ndikaswera ndinayo inopera ende kana yapera toita problem tese. Saka batai mari. Saka tangotipfuure nepo. So tiri kuti isu tumwe tunyaya tungatitaura hedu pane mamaplatform but pano pane vanhu vakuru vasatambudziki nenyaya dzipi idzodzo. Todawo kuti vafambiranewo nesu kwete kuti vavate. Imi kana tasangana manje vechidiki tochiudzana kuti mari inochengetwa nani and so forth because unochengeta mari ndiani anoichengeta iripo. Tozvimwe zvinhu zvagara tabvunzana iripo here? Muri kunetsana nemari isipo anoichengeta imboitsvagai